Tumaire jijikona nyika, tumaire jijikona nyika reje, tumaire jijikona nyika, tumaire jijikona nyika, tumaire jijikona nyika reje, tumaire jijikona nyika, tumaire jijikona nyika. Munoiti rufaro mamuri. Faro mamuri. Haleluya. Faro mamuri. Shikai. Aiwa timureswe fugamai. Fugamai pajira. Fugamai zvinyi chifugamai makatarisa kuno. Fugamai makatarisa kuno. Ini zvokushandiswa nezvasingadi manje. Fugamai baba, fugamai muri pamunamato. Fugamai. Wezoshandisa uri kanti yazobatsira. Chimbofugamai tukushembura imbobvisa. Aiwa. Varime June. Matonera maraini wangu. Fugamai baba, fugamai. Aiwa ka. Fugamai. Uyai ukudivire uku mai vaende uku. Fugamai diviri ndora na baba. Kumasoko kutoni basa. Basa ririko asi chakakosha kuyambuka. Chifugamai makatarisa kuno. Kuti chiri pa program yekufugama. Muchiri pa program yekufugama. Ndeti yapira keni. Fugamai tukushe mvura. Kozana. Fugamai baba. Aipukutwe. Aiwa. Aipukutwe. Aiwa mama. Aipukutwe mvura. Fugamai makanyarara. Aiwa msatama mchidaro so. Aiwa don't play like that marukumana. Fugamai. Chifugamai makatarisa kuno. Msatama mchidaro Mwari. Atitambe so. Aiwa mtambe nini so man. Fugamai baba. Aiwa. Wambona mvrageza mwezi. Gana gezwa no murume. Ndipo mvrageza no murume. Kuda siko fugamai cha. Karabeso. Atazobatsirwa ngadi. Karabeso izvo. Tangobatsirwa gona ndipa mvrageza kumeso man. Fugamai baba. baba. Ndikupere chifugamai mtaso kuna madzibaba uko. Muyambuke nekuti mauya kuzoyambuka. Kukwira goma utenderera man. Saka nzvimbo ino ndarunyararo. Kukwira goma utenderera. Nzvimbo ino ndarunyararo chifugamai muyambuke. Sekuti mauya kuti muzosangana ne. Saka ndizvo mandiudzirere kuna madzibaba kuti muye muchita zvese zvamuri kuita izvo. Ndizvo mandiudzirere kuna madzibaba. Panapa mauya kutsimira Mwari baba. Saka zvamafambira imimi ndozvamufanira kuti musangane nazvo. Emini madzibaba. Saka ndazviona zvese zvamafambira. Asi zvamafambira zvese zvikuda kuti Mwari apinde pakati azvipukutiswe. Mambo ndatoregwa kamnyatika. Chifugamai zvakanaka. Ndanyimwa kamnyatika. Asi icho chamanyimwa hachina basa. Mambo dai mangoti pamatombo tafamba. Chakakosha inyaya ya Mwari. Pamatombo tisimuki. Matombo anigona kukupainisa ndakuudza. Zvamafambira. Nguva dzora kubatanidza. Tazo chama tazopuwa matombo here. Kuti azobatsirwa toudza toda kuudzwa kuti tuzopuwa matombo. Matombo ekuita seiko. Wamboshanda pano here. Chinongedzai kumabvazuva mese munongedze kumba kwamabva. Nongedzai toni. Chinongedzai kumabvazuva nemaoko. Nongedzai musina chitanda. Nongedzai musina chitanda. Musandikuritse kuna Mwari. Muri kuti tinongedze kumabvazuva nekwatabva. Muri kunongedza nechitanda kuti zviite seiko. Chinongedzai kumabvazuva munongedze kumba kwamabva. Kumarende. Kuti dai masiya kumba masara kumba zvenyuruzinza. Kumarende. Ukundikwanise kuri kuyo. Unorasika kumbe. Baba chinongedzai muyambuke. Kumarende kwangu mukuzere. Nongedzai muyambuke. Pakachongwende apo pandokira. Nongedzai kumabvazuva munongedze kwavari kunongedza. Vatorasika kudini manje. Uratombodzokeera ndivaratidze kudini. Chinongedzai kumabvazuva munongedze kumba iko kwamamsha. Apa panoda nditombozibanawo padini. Bozi kwavanongedzaka. Matorasika kumba. Kutengedza kwana mbuyo. Andi padini. Sodzo. Ina ndina padeni pandiri kuenda padeni kunonzi kumba. Chaka kuna madzobatisi tipo tu tichiwirirana kuti tibatsirwe. Nawo makungoita kunga mhena pana panozaba here. Mai makangwadoro reni. Mai makangwadoro. Kana muchinda kuchichera mwadoro. Saka kuchicha muri kuita. Fugamai tibatsirwe. Semawira taita tichiwirirana muri chitwero batsirwa. Makutotanga kusvika pana makutotanga kutoita zvimwe zvenyu. Taura neni nice. Chifugamai baba tikuise muchinjikwa netsvimbo iyi. Kuratidza kuti imi ndima togarwa nemhepo. Baba isikatisa muno muchinji kwa mwana kwete kutorova. Saka chifugamai baba. Asinganzira amuna kuti ya. Simba raMwari tinoziva kuti isi kumarani kwete tikazimboka. Simba raMwari tinoziva kuti zvese zvatataura zvinotobuda. Nekuda kwesimba raMwari. Saka chifugamai zvakanaka. Titaure zvamavinga. Waisi wasvimboka. Wakuisa svimbo maZimbabwe. Chinongedzai kumabvazuva manje. Muchinongedza kumba kwamabva. Nongedzai mose. Nongedzai. Iwe unongedza kwana gogo iwe. Nongedzai. Ora ingamira. Hazvina kuipa.
Saka Mwari vanokutendai nekuya Mazuva kwamaita. machina panapa. Nyararai Tave problem nditaurirewo. iri kunetsa yemwana Nyararai. pakati pamai ava. Nyararai. Mai ava ndo ane dambudziko. Musati ndine dambudziko, muda kusada kuti nditaure pana madzibaba ndine dambudziko mimi naye mwana imi. Imi mune mwana. Mazoba Mirai mazoba ariti akati- ndine dambudziko ini handiti. Asi ndine dambudziko ini handiti. Mukoma wangu atone mwana, atonditi baba. Munini wangu inanditera. Ane mwana yangu Saka vana jara vangu afa. venyu here. Saka chinyararai ndikuudzei dambudziko racho. Amukona. Saka uyu ndiye asina chi. Ndiye ane problem. Kana neniwo vaning'ina vangu. Vaning'ina vangu vatoti vana vanototi mai. Vana mukoma wangu vane vana vanotondiwo mai. Saka tese tiri mai nababa. Ngatibatsirwei tite vana kwete kuti nongedza kuti iwe. Iwe pakuita seiwe una wako mwana ina ndawangu. Ngatibatsirwei namadzibaba. Usavarudzire. Mukona mazoba. Ine ndinoonedza munhu ane problem mwana ka. Anoonekwa nekubata murume usiku. Andibata usiku. Saka Usandibata kandarara. Saka chinyararai ndi- What about kana muri imimi? Saka chipfugamai nekuti muri kutaura nemweya. Asi mazuva akune problem ka. Ndine problem. Chinyararai nditsanangure nyaya yacho. Ndinayo problem. Ina muna problem. Imi mune vana 5. Ndina problem. Chirega ndine problem ndibatsirwe. Imamuna imi. Tinyarara kana une problem. Saka chinyararai nyaya yese yamataura. Ane problem ndeuyu. Inyaya yakanaka. Amen. Inyaya yakanaka. Asi ndoda kuti munzwe pane dambudziko hombe. Kuti ane problem. Ayo muri kubatsire chiko. Batwe chiyai pasi. Azvitendero kubata. Kana nemiwo munayo. Ndini chete ndinokusha munhu. Saka Nemiwo munayo chisaigura pasi. Mune Munotora enyu mhosva problem. madzibaba. Yekusaona kuti ane problem. Munotora mhosva madzibaba. Eh? Munotora mhosva kuna Mwari. Yekuti mune problem. Saka chisiyai mukombi nditaure nyaya yacho zvazvakaita. Mambo. Nyangwa mupandisondo zvavanongoita zvavari kuita Nguya mama. manje manje. Dakukurovai zvakasimba. Ndiso madzibaba. Dakukurovai mushe irori. Mushe madzibaba. Zvamakuita makutorwa nemweya. Ndiri kuuya dakukurovai mushe. Madzibaba. Hazvitenderwe Ndipfeke izvozvo. bhutsu dakukurovai mushe nemweya papa. Nezita raJesu tinoziva kuti hazviiti. Dakukurovai mushe papa muri tuna madzovo enyu apa. Nezita raJesu tinoziva kuti hazviiti. Madzibaba mariwo ndakadambudzikwa ndinaro kana kupa ndiso. Nekuti mweya mutsvene haurwiwo nawo. Kana kupa ndiso madzibaba ndozanzi handizvari pakadai so handibereke ndinobereka nemunhu akadai here Nezita madzibaba. raJesu. Nezita raJesu mukurohwa mushe. Nezita Handimaziona raJesu. kamadzibaba. Mune kakurohwa kamuri Tinoziva kuita kuti sei? mweya yakaipa yose inorayirwa. Inobva yarurayirwa neshamu. Ndinodambudziko randinaro madzibaba kumba. Saka Ndiro nezita dambudziko raJesu iri. mucharayirwa baba. Tichakurayirayo neshamu muri tuyi baba. Saka Ndiro tinoziva dambudziko kuti madzibaba mweya iri. wese wakaipa unorayirwa nekuda kwesimba raMwari. Takaitema. Saka zvese zvamuri kuita baba nezita raMwari tinoziva kuti Mwari anobvisa mweya yakaipa yose iyoyo pamuri. Musatonga munhu asipo imi. Kana munhu asipo musamutonga Saka ndira. nekuda kwaMwari, Pinda neshangu dzosarapo pamunyati penya. nekuda kwezita raMwari Madzibaba mariwo tinoziva ndadambudziko kuti randinaro. mweya yakaipa yose Madzibaba icharayirwa yozorora. ndodambudziko randinaro kumba kwacho. Ndozandizvare ndinozvara sei nemunhu akadai so. Ndinozvara sei kana Chinyararai nekuti zvese zvinopedzwa nesimba raMwari.